Ichokwadi kuti mari inochinja vanhu. Nyati ari kunzi iye ane girlfriend yake inonzi Memory South African uye vari kuita zvekurara mumaloji. Mai Nyati vachiita zvekukurisa vana kumba. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So kuri kunzi Mai Nyati vakaposta a few days ago vachiti ivo ndibatsirewo guys, ndiri kurwadziwa ndanga ndisingambozvifungiri, mwoyo wangu wakatsemuka. Vanaketina netimu rinofambira nyaya dzekupeta vanhu vakadzifambira nyaya dzacho ndokubva vaburitsa information yekuti 3 days ago Nyati booked in this place negirl friend yake Mutete Mutsvuku. Muzimba anoshandapo akaremerwa kwakudza Mai Nyati. Mai Nyati ndokutora Uber ndokuenda pakare pareception paye ndokuridza mhere ipapo. Nyati ndokuramba kubuda. Isu vana maidhonza takatonyora mari ndokupuwa footage, malove nemalaiki footage kupovu. So ndo zvakaitika guys kuti mukomana akadecide kuti better amboenda kunze ambonozvibatsirawo. Zvambobuda zvakare kuti Nyati arura nechihure, regai ndimbodzifambira musi uno. Akaenda nehure kuhotera achisiya mukadzi nevana vasina chikafu mumba. Regai ndifambire ndiuye namavi 11. Stop it Nyati, mama like you, but zvauri kuita mukadzi is a big no. Wabva kure usadarire mukadzi wako wakabva naye mumukuku nekuti wakuonekera wakuura nemasasko uchibata mukadzi rafu. Ndiri kudzoka nemavi 11. Nyaya yaNyati inyaya inorwadza zvikuru. Mukomana akurumidza kukangamwa, basa rake depends pamalove nemalikes edu. We will transfer fan base kuna Mai Nyati, simple. So isusu tanga tisingadi kusapota munhu anoita zvake zvechihure. Zuro ndizuro mukomana vhiki Lion ati akumanya zvakare nemusasko ko zvaita seiko. Ndimi muri kubuda necontent couple muchitiratidza kubva munhamo muchifamba mese, then all of a sudden mukomana akutonzi kwai akutoonekera bebhi rake vaigarodzwa Mai Nyati. Mai Nyati manyai muruke musoro mudai vakaedza vakati vaonekere vafambirane nagidza wacho. Hoyo gidza wakuita zvake zvamasasko iko kuzongodanana nevanhu vanouya paharvest time. Mukomana uyo ari kumukuku hapana chero mumwe aimucheuka, chero ye musasko iyeye ndofunga aitombodarika parobot ipapo achikonwa kana kutenga cool time chaiyo yeturande yaitengeswa naNyati uyu. Gore riya vakazoimba kubva kare zvakaoma tiri tese, vakandoita mavows pamberi penyika yese yeZimbabwe. Vakataura kuti handifi ndakakusiya, wakandida ndichitambura, iko zvino ukandiita munhu. Zvino mukomana atomboravira mabhishu kudai, aiwa tichatozokaura zvedu. Ane shavire urombe mukomana uyu. Shuwa munhu achangobva mumukuku akutoita mashura akadai so. Nyati wenyu yeye shuwaka kushungurudza munhu ari kubva kuleba. Zvaari nemweya wasatani chaiye. Musana usati wasimba, mwana achiri mudiki ari kuda kuti aite sei kapenzi kemunhu chiko chakadaro. So guys, vamwe vari kutoti we hope it is not true because kana chiri chokwadika nekwamakabva kuye. So guys, zvinombowa. Mutsvene wacho ndiani? Ndo mashoko evamwe. Vamwe vakati gore riya makati muroora mhandara chino but vamwe vasina kumboita madhiraya vazvigereruka pauko kune mufaro wakapetwa. Nyati akagara ataurwa nevanhu vazhinji kuti mukomana uyu musi waachaita marika achanetsa, chero luku yacho, chero kamwe kakuzvida nekamwe kakuzvidhonza. So hatisati tatanga. Anyway guys, do leave your comments. We hope kuti Nyati anogona kutendeuka paunhu hwake uyu achangotanga, nekuti taona posta family achiratidza kunge ari kufarira mudzimai nechimwana chidiki, asi mwoyo wake watova kumabhishu. Marika pamwe pacho Mwari vanenge vatoona kuti uyu ngaanyimwe mari, nekuti akaipuwa aiwa mabhishu angazopinda bhesi.